Hello? No, Farama can be my name. Thank you, Askana. Hanzi mwari muvakomborere tete Tilda nevese vavanoshanda navo. Vanoshanda navo ndimi mese madai zvika kuungana pano. Makadi ko linjani bavetu. I hope you are all well. Tinovimba meseka muri right. Yange risei ko weekend. Aiwa, niyangu ndakaipedzisa zvakanaka zvokuti dune zuro. Nezuro, aiwa kwakafarwa, takafara chaizvo. Wamongo nota fara chiko, right, okay. Idzonga tichisiya nanzi nyaya dzeweekend, nyaya dzebhora dzinonetsa maona asi nyaya itoripo ndekuti aiwa weekend yangu yange iri bozvo kuti zvoti nhasi papa ndatoya kuzonegoshiyeta namaneja kuti ndingatorawo off here yekumbonozorora yekumbonofara saka ndangonzi aiwa siyai maita secrets and confessions pane mazuva musina mboita secrets and confessions. So that's what we're gonna do today. Secrets and confessions. Asi tisati taita izvozvo iheka mazuva ayafamba. 8 June 2024. We'll be celebrating those special deaths in our life. It can be your brother, it can be your uncle, it can be your grandpa, but vanongonzi baba vanokosha muupenyu wenyu kana ana sekuru ana budi eheka, we are going to be celebrating them. Muswa 8 June is the place to be. Tukutichi hashtag murume wese kulekchivero Graceland Water Resort muswa 8 June. Chinenge chaka chaya, tinenge tiriko, zvakawanda zvichaitwa ikoko, tichange tichi
tichange tichi wina zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana tichangewo zvekare tichiita seiko tichitamba masports. We are going to be playing rugby, we are going to be playing soccer, tichatamba pool, tichaita tournament ye pool as well, tichaita pa tournament sepo imika pakato ipa kuchafarwa mufunge. So this is all going to be happening on the 8th of June. Lake Tivero, Graceland Water Resort is the place to be. What do you need to do? All you need to do, kutenga ticket. Anzi chikwanzi, aikaka. Tete muno supporta bora nae. Iwe, hamuzie nae. Yes, that's the other side of me. Dema iza, otikumba kwangu ka. Tinoeta unge tirimu ground. Tineke tichita kungete tirimu ground. Aiwa, ano. Kubora tiriko, to socialize tiriko kwe. Tiriko kubora. So, my tickets, they are now on sale. Tickets are now selling like hotcakes. Saka tukuti chini, uyaitizo fara. Come, let's enjoy. Come, let's have fun. Tichifara takadaro, tichaita oma prizes. There will be lots and lots and lots and lots of prizes to be won. Kune chiko sucha wino, our grand prize is going to be a car. We are also going to have a solar system for a lucky dead as well. And then kwakuzoti zvima small small izvi zvakawanda kana tine kambani inogadzira zvima tende zvima canvas anzaiwa tete tukuya tete tiripo ipapo. We'll be giving you more details tomorrow. Vachatipo tende ma camping tents aya somebody is going to walk away with that. We are also going to have ma umbrella yekuti wakachikoka hauri pa den ongoti dzize umbrella rako ugara hako pasi pemushana uchitako zvaunongochiita kana kugocha kana kuita sei. So it's all going to be happening. Anditika. So all you need to do is to buy the ticket. The ticket is going for $60. Unogona kutengera, unogona kutengera murume wako, unogona kutengera brother yako, sekuru vako. Saka tibate ipa 0786 528 180. Kuti tikudze kuti matiketi acho munowana kupi munofamba sei. Anditi 0786 528 180 ndo zvatichange pa namba dzamunofona kuti munzwe kuti matiketi munowawana kupi ende zvinenge zvichifamba sei. And by the way, we are going to have my prime masters anenge ariko ku Lake Tivero. Sana baba toziva zvokugocha zvokunetse ndo zvamune muchida. Everyone achauya koko anenge ane bribe pack rake rinenge rine nyama dzakasiyana siyana, nyama dzinosvika idzo 5. Anditika ongotambidzwa bribe pack rako mazi bribe ari murabadada ma price 10 ari murabadada kudaro. Uchida kugocha ugocha wega, uchida kugocherwa ugocherwa. Tuchifara takadaro. Anditika. Saka kune kusina umira zvakanaka, kuchafarwa. Kuchafarwa 8 June Father's Day celebration Harare edition. Anditi 8 June Father's Day celebration at Lake Tivero Graceland Water Resort. Tataura isusu kuti ma tickets aya akuchitengeswa. Ende takuchimhanya nema surprise calls aya mufunge. Takuchimhanya nema surprise calls aya. So I'm going to call a lucky dad uyu atengerwa nemudzimai wake. Ha! Uyu atengerwa nemudzimai wake. Regai tinzwe. Right, okay. This is a surprise call to somebody. Atengerwa nemudzimai wake. Right, okay. Tono kuti vanodaira here. Hello. Hello, Magadi enyu. Ndiripo Magadi. Tiripo. Ndirikutaurawo na Mr. Matsika. Hongu ndiwa. Alright. Murikutaurawo na Tete Tilda. Tete Tilda. Yeah. Tete Tilda. Him. Kondaiti. Asi chigo na ivanhu. Kwa munomofunduke. Kumarangarirwa zvemene. Asi madhamu pane zvavarevera. Aiwa, hatisi pa domestic issues. Ko indama manyira kuti madhamu. Indama manyira kuti madhamu, hatisi pa domestic issues. Murise henyu baba. Vakamboda kundireva, vakamboda kundirevera. Ndafara kutaura nemitete. Shuwa here ndimi.
Mushe munofara. Aiwa tinofara seko mabasa. Tikati babasa. Asa babana zvandakamboita hangu. Aiwa, kuenda kungomhanyira hangu tapana zvandakamboita. Pari seko pagweru nai michando ichichiri sei. Iya, saka topfeka zviheti nemascarfa nasa. Asi asi chigwero chinenge chakaipa. Handiti ka. Asi mutori mugwero. Aiwa, haakutovhunza hangu ndiri kuzva kuti muri kugwero. Ndiriku Harare. Oh. Eh. All right. Okay. Chinzwai baba Matsika. Kwaitawo mabiko ekupemberera Father's Day musi wa 8 June kuLake Chivero muHarare panonzi pa Graceland Water Resort. Oh, okay. Saka ndafona imi mukuzomhanya kuti ndaitei amai vekwenyu. Vakutengera iticket rekuti muuye kuzofara nesu. Asimaya leta. Shua here ndizi. Shua mufunge mai Matsika vakutengera iticket. Ah, ndosaka ndaibvunzwa nezuro kuchinzi, "Ah, une zvembe zvinowana here unozondinyadzisa?" Ah, kuHarare kwazvo. Yes, kuHarare baba. Ah no ngavaita basa. Oh because ndakaona zvamakamboita zviya nana mai. Yes. Yes, and definitely there is going to be another car to be won. A lucky dad who walk away with a car. Amaje pana baba ma prize tinawo akawanda kucha winiwa zvinhu zvakawanda. Aiwa vaita basa. And wait a bus. And in the apparent on the surprise, a month. Not to be done by that, not to go to a movie. I didn't hear and hear with you. Yeah, and wait a bus. Oh, that's nice. So our dress, okay. Our dress, Muswa 8 June. Aiwa, I think it's terrible. I cannot wear Muswa 5 because. Aiwa, it's obvious. Moya mswa 5 mozo garra kwa Harare, it's obvious. Saka, okay. Saka dress code yedu tikuda ma jeans nema t-shirt shirts a black. Ah, okay. Blue jeans. Aiwa, zvinhu zvakarongedzwa. Tondo dress code. Yes, kuti tingoenzana, tingofa. Asi the other thing, just in case munhu kangofamba une hembe dzekuchinja kana mune motikari yenyu because tichatamba kuchaitwa ma sports. Okay. Yes, ndakaona kazvaingo zvakangoita ana mai. Nice. All right. Saka kune snooker heritage. Oh yes, tichaita tournament ye snooker, kuchatambwa bora soccer and then kuchatambwa rugby as well. Nice. Kutondana tichinzwa manjo. And tikatetwa no tichandiro mukadzi wangu mumudzodzi waita batsasha. It's a very, very don't surprise. I didn't even expect this. All right. I think I'll call and tell you. Misirenya itai dzisho maikoko kezvo mama vunduka. Kuti ndaitei mama namusa. Aiwa, kungongotaura waiwa aiwa. Handiti ka. Tavanhu vakuru. Alright. Aiwa, maita basa chidzi. Aiwa, muswa 8. Yeah, muswa 8. Maita basa chose. Alright, thank you so much. Aiwa, mutendero wamai aleta. Alright, it's okay. Aiwa, ndichavabata ndaudzo kuti baba vafara sevambovhunduka. Thank you so much. This is some very good news on a Monday morning. All right. Thank you, Mr. Matsika. Muswere zvakana. Okay, tete muswera. Ndafara ndataura nemi. Thank you so much. All right, tiripo. Asi vanhu chiko nema kundiita siyai dim tora changa chiko. Nai. Ndaona mira pane comment yandaona pana panzete. Anzi kufunduka chati kwata. Zveshuwa. Iwo kaona munhu ari kufunduka ka. Anenge ane nyaya dzake. Anenge atori nenyaya dzakanzi ndaite. Naimi. Vamwe kutondita musaidi pano. Zvakaoma.
Anyway, thank you. Well done, my Aleta, Mrs. Matsika. Thank you for doing that. As babo kwambo tango afundika ndo zvinzguru weka ende zvakaoma. Pane munhu uyu kauyika. Munhu uyu ndakambomufonera. Ndazonzwa nhasi kuti munhu ndi headmaster. Ndakambomufonera kambonze end room meeting call after one. I hope izvezva vasi pa assembly ba. Musunyo ndakafona zvikanze imbomirai. Ndifonere after 2 hours. Name Matsiwe. Baba Farai Matsiwe. Regendi wazami futi. Sikanere assembly yapera. Dzakuma 10. 9. Okay. Headmaster. Headmaster wadairi phone. Right, I'm trying to talk to Baba Farai Matsiwe. Baba Dari. Hello? Hello, Magadi? Hello? Hello, Magadi? Hello? Hello? Siripo Magadi? Siripo. Ndi Matsiwe? Muruta Rona Tete Tilda. Ani? Ndonzi Tete Tilda. Tete Tilda? Mati? Ndewe kupi? Ndewe ku Harare. Alright. Tine event ya truku itawo ye kupembera vana baba ye Father's Day. Iri kuitwa musi wa 8 June ku Lake Chivero. Saka ndafonawo kuti ndikudze kuti mabhadharirwawo kuti muuye kuevent iyi. Ndiri varini? Musi wa 8 June. 8 June? Ndabhadharirwa nevapa? Mabhadharirwa na Beverly, na Nyasha, na Jubal, na Tabita, vasukuru. Pamwe chete kana Jablan. Alright. Ndi nyorerai pa SMS ndabuda meeting ndikuru. Mamuru meeting. Ndiri workshop yako yayo ja. Alright. Aiwa vangonitumira ndikupei message yekuti hanzi Happy Father's Day Dad. I know you'll be proud of me someday. I'm very thankful for all the surprises, for the sacrifices. Saka ndo message andanzi ndikudze. Alright, kana kuti moisenda pa WhatsApp whatever chiroda sokwanisa kuzokommunicate nemi mefoni yenyu ndichazoda kuti ndibate more information. Alright, asi mazvinzwa henyu handiti. Might. Alright, it's okay, chidzokera henyu. Yeah, indeed master zvishu. Kubva last week chingwa tsvaga nengwa ari ma meeting, nasi vari mu workshop. Anyway, well done, well done, well done Beverly Nyasha. Jubal na Tabita. Vazukuru na Jubalan. And Happy Father's Day, Dad. I know you'll be proud of me someday. I'm thankful for all the sacrifices. Oh, mwarava kitresha. Kana ke at least message ya shika. Tisha zobata na edu na voto, zovauza edu. Asi, I hope mafara. Ta kwanza kubata pano pa mipa anditika. Right, okay. Sekuru Muronzi, ndo vata kubata. Kona wabhadharirwa nemurora. Kaitinzwe sekuru murora. Right, vane masecrets chigadzirai kuti pama secrets and confessions. Right, secrets and confessions. Hello. Hello, Magadi henyu. Tiripo kana Magadi yo. Tiripo ndikutaurona sekuru muronzi. Hongu. Alright, murikutaurona Tete Tilda. Mandiziva. Na Tete Tilda. Ukupi. Uku Harare. Mwazini zero. Ndoshandira ku Harare, mtaundi. Kumagani zero. Ndirisha mare murora wenyu Maisha Main. Oh. Eh.
Makambondiona. Eh, ndakambokuone. Kupi? Ah, maraini baba. Oh. Eh, kochinzwa ikanyaya ndafonera. Eh. Pane chirongwa chekupemberera vana baba. Eh. Eh, Father's Day. Eh. Musuwa 8 June kuHarare kuLake Chivero panonzi pa Graceland Water Resort. Saka mabhadharirwa kuti muye kuzopembererawo nesu pa Father's Day apa. Oh. Eh. Kosa na ndiye Tilda uyu anosenza kustar FM andinogara ndakateerera mazuvese. Ndiye chaiyeyeye. Ko voice rachinja sei. Ah, voice rangu harichinje bai. Ah, rachinja mufoni mangu zveshuwa. Ah, saka pamwe kuti mufoni asi voice rangu harichinje baba. Oh. Eh. Saka tinofamba sei. Aiwa murora achakurongerai kuti munofamba sei. Oh. Eh, saka munotoya makatopfeka pachi boys because memberedza dzidze masutu bakulekika uko. Oh, adzidze masutu. Aiwa no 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 ndete ma jean. Oh. Eh. Aiwa tatenda yavarora vangu zveshuwa. Eh, ako zvino zvamama aku ndivhunza kuti wakambondiona kupi. Saka ndange ndizva. Eh, haungambotaura nemunhu ausingazivika. Eh, apa munhu abva kufonera obva taura zita rako nei zvinotyisa handiti. Saka mati musiwani? Musiwa 8 June baba. Musiwa 8 June? Eh. Aiwa, zvakanaka izvaka. Aditi zvese vachazondudza ivoka. Zvese vachakudza kuti muchapfekei nekuti muchafamba sei zvese vachakutaurirai. Oh. Eh. Ari watatenda kana mukazoona madhokota enyu ayo. Amuno pinda nawo chirongwa musi weSunday ayo muvasimbise. Vachange varipo vachauya kuzofara nemi. O naiga. Eh muchavaona iko. Aiwa zvakanaka ai. Handiti ka. Eh. Ah, alright sekuru. Zvakanaka ai. Hanzi wakambondiona kupi. Wakadzovanuka havataurwe taurwe navo hamuzvizive. Eh ndizvozvo, aiwa ndizvozvo, unoswera wapara mhosva. Dai foni yange iri yenyu iyoyo. Varume venyu vaigoti ko uyu apinda sei. Ndiani munhu iye ari kudei? Mazviona ka. Asa mbuya vari padhuze kani? Asa mbuya vari padhuze? Aiwa hatisina mukadzi inini ndingori mukomana zvake. Oh, aiwa ndafunga kuti pamwe ambuya vanozoti ndiani ari kukufonerai. Aiwa, ambuya vakashaya muna 2008 murume weiye muroora wambuya achiri mwana mudiki. Ah, zveshuwa sikana. Eh, saka nanhasi handichada kuroora. Ko indava, Bhaibheri rinoti hazvina kunaka kuti mugare muri mega. Ah, ndinomuudza pane zvakawanda zvandakaona zvinoitwa nevanhu vomunyika. Oraiti, aiwa ndizvozvo siku. Vanokutadzisa kupinda denga ende vanokutadzisa kuchengeta vana vako. Chokwadi. Eh. Oraiti, aiwa pari raiti sekuru, it's okay. Zvakanaka ai. Muswere zvakanaka, tokuonai musi wa 8 June ka. Naiga, aiwa, tinoonana. Handiti ka? Eh. Ah, beautiful. Iri bose ko. Zvakanaka ai. Hanzi wakambondiona kupi. Ah, imi. Naimi wanhu vane masecrets, tibatei secrets and confessions. 0771-322-500. Murora mukuru amaisha main magona mufunge sekuri regaiva uye tizofara navo sekuru muronzi
Eva Padera, Pagangwari, Wakanana, Sugure, eh? Why Antisiva? Wakambondona whoop. And Unubanongo Paramosha. My phone I no needs, and it's true. Eh, it's very, very true. Anyway, Tuku ita makolos refada stiva rudozo tushukufamba se varuda upadaroa madzavo namba zekufona 0786528180 tickets are now on sale. Ma tickets are kuchitengeswa. Vanema secrets ye fonai kana kutumira ma messages pa WhatsApp anditika kana kutumira ma messages pa WhatsApp 0771 322 500 apa ndo pe ku phone out secrets and confessions cause it vada kuziva nezvema tickets a Father's Day 0786528180 ndaona comment mu comment section zvichinzi tikumbiro dress code ye Father's Day by before end of this week tetakupai program yacho yese ne dress code kuti zvinenge zvichifamba sei asi hanzi Dubai kuri kugocha kuri kupisa hafuru shucha iyo ka ana sekuru ngavato zvinovaya vasingagona kusapfeka masutu anaka mino kuti zvichafamba sei but anyway yeah ndo nyaya yacho regaitinzwe vane ma secrets regaitinzwe vane ma secrets right vane ma secrets tibatei tinzo kuti zvakamira sei 0771322500 you can also send a WhatsApp message anditika tumirai kana ma WhatsApp kana text message on those numbers tinzwe kuti zvakamira sei right takamirira ma calls enyu rega ndifanoita ma surprise calls a Father's Day surprise calls a Father's Day mango wabhadhara muchidoti vafoneri pana apa tofona kana musingadi zvekuti tivafonere tiite zveprivate tinongoitawo futi anditika tinongoitawo futi okay all right okay hello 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 yes magadi hello pamuri pane noise muri sei hello ndikukunzwai hello makasimba here tete ah ndiri right ipapa ne noise pamamuriko zvino zva right kuri sei ah zviri bhozve kuti pano paine I think my earphones ndazofunga pa my earphones ndazoma switch off matogona right mune secret here aska iri ne secret yangu yakamera sei iri ne secret yangu it's a family secret okay. Shakaitika. Muri kundinzwa? Ndikukunzwa. All right. Mm-hmm. Shakaitika nerimwe regore. Mm-hmm. It was 2011. Okay. Ndakati ndagara nabamunini wangu. Munini wababa? Munini wadete wangu. Okay. Okay. Ndichigara nabamunini wangu kudaro. Wangu uri usiku takarara. Mhm. Bamini wangu wanga wasipo. Wangu ari drive away, vai drive ma trucks madizi achiwaya. Okay. Vasipo kudaro saka takarara usiku ndakanzwa munhu akasvika panze. Kwaitori kuma passage of the usiku. Ndobva tara kushedzera stara mainini wangu. Asai vashedza ne senem kana kuti maichimuti. Mhm. Saka ini ndakatanga kunzwa munhu yaishedzera. Ndobva tati ko munhu ari kudedzera kudaro kusei mamo vasiri kumunzwa ndobva ndati ndibude mazeyo pamapamba sati pane magetsi yange ni full house zvekuti unobuda utanga kuzotsvaka kuti ndichanzva dziri ndichage something zvekuti ndisvake foni yangu ndibadze tochi nditange kufamba-famba ndione kuti ndifambe mupassage ine muri dhaki ndobva ndafaka ndite ndikate in short kuti kurumidza kupera saka ndakazoti munhu iye aishedzera akatanga kushedzera ari pamain door ndokupinda naro mupassage nguva yandaitenganyatsoteerera kuti munhu ari kuti kudii anga kupavharandi aiti achitenderera nemba achingoshedza kudaro mai vangu vavonese nememurume wavo achitenderera saka ndoba ndikazoti ndoita sei vanamhanya murume mama mwaumeva ndanati mama mamamushedzwa ndakaratidza kuvamutsa vanga vakarara
rakatoita kuti flat ndobva ndaenda murume ranyo brother yanga cousin yangu vanaenda vana mutsa ndakationa panzi pano ndari kushedzera bva amuka zvotatamira ndoti yanga ridiki kwandiri tanga tamira zvinomba muyamwe chino wayo chakandirwadza chakazondipoa ndechekuti anjodzi yangu yakamuka tapidzokera kuti murume ya yadzidzi vangu vaivai tiri kuti mama mukai vakatadza kumuka vakazotipatira paya later on munya manje akazenga atendera achiya kunomira pa window rem bedroom mau anjodzi yangu vanditi haiwe achivhura kitchen ndinoti munhu yakaita sei patira novhura kitchen kudai ndokuona mupande katomira munhu womurume panze pati munhu uyu haiti yake asi dzidzi vangu bamini wangu ivavo anga atorimwe murume anga ari mupfupa anga asiri munhu murefu aripo anga akafuka gauni reblack asi anga asina kupfeka hembe aitonga akabata chitochi akanongedzera panhengo yake pasikanzi yake anzvodzi yangu vanti ativhare kitchen ngatibve panapa saka nyaya yakazoramba yakuenda mberi I think kana kuti mainini wangu akafunga kuti kana ndichaudza kuti bamini wangu here ina ndira kwanisa kutaura nekuti ndakati kunze kuchiedza ndaindiri munhu ndakavhunduka ndobva ndamhanya kumba kwekomingi nomwa dzidzi vangu vandasvika ndida kupatsana ngura nyemvu vati nyaya yake yakakurisa kwandiri dzokera kumba kwenyu handisi kuda zvokutaura kuti varamba nedzimba dzavo asi kunhu juju akundirwadza tete chinhu wani chekuti handina mumwe munhu wandakaudza handina mumwe munhu wandakazotaura naye kunze kwehanzvadzi yangu iyoyo inoziva zvakaitika neni nyaya yakazenge yakubuda futi yakutodza hanzi ini ndapo mhama yavo kuti muri muroyi asi handina kuzvitaura bamini vangu muridzi womukadzi kusvikana nhasi kuti ndivaudzwe ndinototya kusvika izvozvo saka ndozvo kuti nyaya iyi ndinoiita sei allright saka murume uyu akazopinda mumba here mumba haana kupinda akaramba ari panze isusuka taka akaramba ari panze pawindo pazuva paya ndasanga pakatiita kunge zvinenge zvekuma 30 minutes ndobva tazovhura futi curtain ipapo mambo vangu vachimuka manje ndobva tikaona pawindo paya pasina chi munhu uya uyu okay kuenda kwake hamuna kukuona kuenda kwake hatina kuzokuona mama mama havana kutoka here vakabuda panze kana kuti vakamuvhurira havana asi makuseni pane pandakanganwa manje makuseni ipapo madzidziwo ndasanga aroorwa ndainge ndiri munhu ainamata zvekunamata zviya zvaina ndichiri musikana nehanzvadzi yangu iyoyo ndichimuka makuseni ndikabva ndazomuka na 5 o'clock ndobva tangoenda pano pamwe paingoenda vanhu veinda d madezo pane vanhu madezo akatanga kutanga kutanga machechi zvakaita kuwana hefi saka pane pataingosangana chinoita inda d paingosangana vanhu vanomumachechi akangosiyana siyana tangoenda ipapo vantichinonamata tiri ipapo taime ratikazobva pataindonamata tapaipa takubva ikoko takunodzoka kuumba kwenyu ndakasvika pane pagomba pataira samara ndofanga kupima new sense pagomba pataira samarira vanhu vachinji vemuraini imomo paisa mabhodhoro emushonga akakaraswa but bhodhoro yaiye kuti ndizoti akaraswa nani handizoti akanga araswa nani but mamberi mabhodhoro akatoa ndosvika kuma56 zvemushonga zvezvokutazoti zvemushonga zvemushonga yekunge chivanhu nge zvechin'angazanga zvekuti unonoti mubhodhoro mune oyo but mune zvimiti mune zvimakwati okay so secret is kubva ipapo you never said anything to anyone nenyaya iyoyo handina kubvunza mama vangu mainini wangu vandaigara navo ivavo handina kuudza bamunini vangu murume wamainini wangu ndakanyarara nekuti taime yandaida kuti nditaure nyaya iyi ndakaenda pane mukoma wabamunini wangu vandaigara navo nekuti mudhedhi vangu vaigara kumusha vananoti baba zvandaona nhasi usiku ka inini kuti ndirame ndiri kumba uku ndiri kutotya ndaakutya saka pamwe maybe semunhu mukuru zvinhu zvavaiziva vakangoti regai tingosiyana nazvo handizozive ipapo saka later on kunyange kunyange naizvozvi kuti kwachizonyatsoita kanaka hukama cheho cheho wakanyatsoita zvakanaka naka either nabamunini vangu ivo kauti nenhingi namainini vangu hazvitoite ko babamunini babamunini wacho havasi kukufarira bamunini vangu havatauri neni but bamunini vangu vandotaura nesista yangu mukuru kwandiri vachitoti sista yako iri kuti mukadzi wangu akamuroya nekuti ini ndakabva ndazoroorwa kusvikira ipapo ndazoroorwa kusvikira ndakasiyana zvangu nemurume wangu
Asi kubvira ndakatogara marriage for 7 years ndikazobuda nekuti handi kwanisa kuzotamana kusvikira izvozvi. Alright, okay. Saka ivo ndo vanotaura vachita sekuti vada kundipaka mashoko kuti uyu ari kuti zvakati but inini handina chandakataura handina chandinotaura. Sometimes ndotoreply sister yangu kuti kana vaine zvavanoda kuziva vaudze kuti vandifonere nditaure navo. Alright, okay. Anyway, thank you so much for sharing that secret. And it's a family secret, for sure. The fact that wakambonodza vamwe baba mnini vakati siyana nayo nyenga siyane nazvo, which means maybe the family they know about it, and it's something chechinzi ngazvingonyararwa zvisataura. Thank you so much, Teti. All right, my nini, it's okay. Thank you for sharing. Thank you so much for sharing. Right, one of my secrets, tifonere 771-322-500. Mnogo na shekare kutumira iri WhatsApp message. Mnogo na shekare kutumira iri WhatsApp message. Papa antitika, tumira WhatsApp message. Tiwono kuti jaka mira say. Antitika. Right, tuko na mama messages apinda pa WhatsApp and makadiko tete. Right, inini secret yangu ndiyekuti nemurume wangu, we've been married for 13 years. Uyeshe ndinevana vatatu. Alright, mire, I'll continue that one. Regeti, dare this call. Hello? Hello, this is a Tuda. Yes, dear, what do you say? Divide, this is a Tuda secret yangu. Secret yako yakamira sei? Secret yako yakamira sei. Ndikambonera ni secret. So, that time. So, zvakaitika. Isha, ndikukunzwira kure. Hello? Hello. Ndikukunzwira kure, isa phone yako padhuze. Asi wakabata munhu? Alright, chisa phone pamuromo, right? Alright. Secret yangu yakamira yakadai so. Isusu taka kura tichidi, tisa ngati ni wabere kwa ya waikara wachineta na machita se. So, wachineta na udaro taiti mama waka enda kutimbazi anja zaoto enda aone su. Saka tadaro, papa ni wanara anja za mama. Bangalari kuma 16 years papa wasikana tu. Ni ini landri kuma 7 years papa. So mwacho msikana one aita basare kurara nini ini ndiri msikana aita basare kurara nini achirara nini daro saka ini ndakazoti ndashift kwataenda kumusha kwa sisa mama chakugara ikoko ndakatanga kuita like kuzvichiva inini pache zvangu kuti ndikashaisa pa glass ndozvichiva ndotonzwa ma feelings ndozvinda inini. Ndoto zvibatsira nemasturbation papa ndiri kuma form 1. Form 2, then I discover kuti zvandiri kuita izvika. It's not normal kuti munhu ngazvichive. It means kuti maybe ndine spirit iri pandiri. Zvokuti nda ndisina kana feeling nevamwe vakomana. So ndakazoti ndagara ndakatanga kunamata nezvazvo. Ndichitsanya nezvazvo. Asi zvokuti mwana wanzvadzi amama airara nyeni musikana yeye. Handina wandakazviudza. So tagara takazotiwonda kumafumfu tikati ndakufunga kuti kwenini sei ndisina feeling kana nevakomana maybe zvandakaitwa zvezvi zvakandikanganisa. So ndakazotanga kupawo matry ekuti maybe nditiwo vakomana ndite sei ndipo pandakazowanawo nhumbe pandakazororwa nemurume wandinaye but feeling chaiyeye kuti ndine murume mumba. Feel out. Maybe ndine murume mumba feel out your murume wangu akandibata ndotonzwa my feelings. Anyanyo zvinzwa so ndotononge ndakakanganisika pane zvaiitika izvozvo. Shame. I mean ndichangoramba ndichinamata semana matira ndakazviita kusvika ndasiya zvandaizviita zvese zvandaizvichiva zvese zvikasvika pakupera nekunamata nekuenda kuchechi nekutsanya. So chasara ndechekutiwo maybe mumba kutiwo ndinzwawo kuti murume wangu akandibata ndinzwawo kuti andibata.
Alright. Saka at least wakazvisiya wakanamata handiti. Yeah, because ndaka discover kuti hazvisi normal kuti munhu akashaisa paglass ozvichiva kunge waka nemurume mukati mauri. Yeah. Yeah. Yeah, I think keep on praying. Sekukunda kwawakaita izvozvo zvawaiita. I'm sure uchakundawo zvikare utangewo kunzwa kudawo murume wako. Kuvaone ma feelings nemurume wako. For how long have you been married now? Uye mune vana? Ndine mwana one, yes, about 3 years now. Alright, no, keep on praying. Zvinoita. Alright, thank you so much for sharing your secret. Waita koneku share secret yako. Shame. Yeah, vakawanda paudiki papapa. I think we also need to learn. We also need to learn kuti mukushanyirana, mukugara hama nehama, pane zvinoitika kuvana, vana pavari kurara, how safe are they? Hazvina basa kuti vaonai o apanzi akakanganisika ainzarwa nemunhu wechisikana achinzi havasikana mese ndemurara uku vakomana mese. Saka we parents, we need to be friends with our children. We need to be friends with our children. Right, pane message andanichaveringa iyeye munhu angachitaura kuti let me just get to the message. Right, okay. Angachiti I am married, ndine vana vangu 3. Pavana vatatu ivavo wepakati hazi mwana wemurume wangu. Mwana wandakaita na baba munini munini na wemurume. Inzwai munzwe mfunzo wacho. Hanzi saka ndikanoitwa ma DNA test. Munini na wemurume wangu uyu zvavari ropa rimwe chete nemurume wangu. Zvinozobatwa here kuti mwana hazi wemurume wangu? Shamarika. Zvinotobatwa. Ende zvinotobatwa shema. Right, okay. Plus 263-771-322-500. Ndo number yamuno fona. It's either WhatsApp call, a direct call, kana kutumira WhatsApp message, kana kutumira ka a text message. Tinzwe ma secrets. Kana varuda kure urura. Vanema confessions varuda kure urura. Itai se ishosho. Tinzwe kuti zvakamira sei anditika. Right, okay. Right, another message here. Hanzi tete mamuka sei. Inini hangu ndiruda kureurura. Ndakaroorwa nemurume wangu. Asi ndaita dambudziko rekuti vamwene avandifarire. Vanogara vachindishungurudza. Vachitaura mashoko anorwadza. Asi munhu uya anoda ti. Kutaura chokwadi pese pandinovabikira ti ndinoisa weti yangu. Naiwe. Okay. You don't have to do that. Nokuti waitirwa utsinye newo waitawo ningikini. Chakaipa nokuti waitirwa chakaipa. And alright, okay. After doing that, how do you feel? After doing that, ever who we draw thing, but then after doing that, how do you feel? Yo, and you shall go. Right, to me, right in the way. Ah, yeah, to me, right in the way. My messages, any WhatsApp message, text message, secrets and confessions. Secrets and confessions, and it got. Anzi chikona mamu anzi remember John Mzala e Graceland. Mpadalele nini madota, mtengele nini tiketa weazo jabula lavanya. That would be nice. That would be nice. Anditika. Okay. 771-322-500. Secrets and confessions. Secrets and confessions. Hello. Ndiri right hangu asikana muri sego. Tiri pachirongwa che secrets and confessions. Alright, saka ndozofona kumanguva iyi. Alright, ndichakubatai kana ndapedza izvozvo titori pamhepo shamwari.
Alright, it is a gamaka, please. I'm sorry, I can notice from Zagando. One did it. Alright, it's okay, Ndok Batai canata Tango Pizza, Mungo Ndok Batai. E tinzo tishaka mira se antitika. E vana ma secrets tibati atina basa kutisitara kondiani. Atina basa kutu ukupi pana atita ure mazita. Chatuku ngoda inyaya cheti. Tula ngonzuhu nyaya zinyo. Nyaya zia za unoti wewe. Ah ininiga. Inyaya ndi angu ndika indi nutufa. Ndo tupinda nayo mkuwa ndo ma secrets atiri kuda kunzwa. Ndo ma secrets atiri kuda kunzwa antitika. Alright, secrets and confessions, right? Okay, I see some messages coming through. Right, okay, ndiverenge I. Anzi makadi kotete, alright. Kaita ko, kaiti mboita shuko, alright, okay. Hello? Hello? Man, I'm very good connecting. Hello? Yes, makadi eny? Mamuka sei tete. Anda muka angu kwa umuri seiku. Right. Inini angu aisi secret. Kachiche mwondo kumbiro tukuti. Paya pa mnenge musiri popa pa domestic issues. Pa mnenge like last week pa manga mkipo pa. Chai kumbiro kuti Star FM kana utana doctor watipo life tete. Tuno zungu unato unetika ma street chitaga but tisina life ya taona wa mchete singa kwanti kuu. Kunzwa kuredi. Usawa chikumbire woku chitiru wa life pa mnenge musipo imengu. Ndo secret yangu. Hakuna secret ya kambu dae. Alright, tichava taura vanvesta FM. Kutupane ndisipo vaitezozo. Alright, maitaba 38. Musika ere shakanaki. Asi secret unayo cheta. Pana muna sina secret. Chungo nduza. Suzo nduwa nurukupi. Chungo nduzo secret yafu. Abatiza. Abatiza. Yeah. All right. Okay. Yeah, that's a point I know. Vanonga rakachema ko yewe mazodai mazodiko ye what yeah, maona manje askana. And mesho vari seated. Mesho vari boswa. Eh vari right avo. Mavasuwa. Right. Okay. Okay, right. Again, TV ringe pane secret yandanda kuverenga pai yenda kupiko ava makandorongo tumira zvichemo. Tuda ma secrets, anzuda chichemo anditika, tukuda ma secrets, right. Anzi zvoni. Okay, makadi tete. Inini secret yangu ndeyekuti kubasa kwandinoshanda, bosu wangu ane hutsinye zvekutodaro. Ini ndinoita basa rekucleaner mu office mavo pamwe cheteka nukuwa isira mvura yekubikisa tea muma kettles avu mvura iyo ndi noto ishipira vedu ya nzi ikonasi anzi mvura iyo ndoto ishipira iwo voto biko otia avu voto oma unowani right fine unogo na kudaro hako but unowani kukungo siro mwari kutiva dile nao. Naimu. Ndeshwa kaoma. Yeah. Okay. Yeah. Mama secret ka. Okay. Tibate plus 263. Ndufana saru wane just a few minutes. Kutipeze chino chirongwa nditika. Tasaru wane just a few minutes. Kunevaru ngu ramba chitumira ma messages okufunzwa tete. Tukutenga sema tickets a Father's Day. My tickets a Father's Day phone number 0786-528-180. Munorairwa kuti munofamba sei kuti muzotenga ma tickets a Father's Day kuti munge muchiuya kuzofara nevamwe baba navamwe vana baba right muabva tanzi tete secret yangu ndeyekuti ndiri kuedza kuunganidza mari kuti ndi surprise wo murume wangu auyewo ku Father's Day. Zvichida pamwe anga winawo mota namo yedu ikupera askana. Mune namo ye. Anyway, munafunzo kuti mune namo ye. Ah, you never know. You never know. Eh, sacrifice $60. It's always my prayer and wish
kuti vanhu vanowina mota idzika kana whatever zvinenge zviripo zvokuwiniswa zviwinwe nemumunhu kuti chinobva chaita sei chashandura upenyu hwake zvinganakidza zvikurusa. Hello? Hello, makadini? Tiripo, tiripa chirongwa Secrets and Confessions. Right, chiwoji, muri pane noise kai mimi vai pane noise. Ndati? I vai pane noise. Pantura patorina noise apa. Kampane radio kana kuti makaisa Facebook volume. Oh, yavudzika. Ya zvanani. Secret yakamira sei? Ndikazoutawa zvesecret inenge tiri kuere manje. Isecret as long as tisingaziva kuti ndimani muri kupi. Ndimwenzeto taura madoka. All right, okay. Anenge varida zvekumbotamba. Anenge varida zvekumbotamba. Varida kutamba tozobatana tapedza chirongo kuseri. Tutamba toita sei? Totaurana nyaya. Yes, if you are going to share your secret, singazoti ndiwani uri kupo unoita nezvechinyi. Yes, it is still a secret. And it is still a secret. Okay. Right. Mumwewo uyu hanzi makadi henyu tete. Ini secret yangu ndeyekuti tichikura ndandine mukoma wangu. Mukoma wangu anga ane utsinyi. Aita basa rekutirova zvokutirova zviya. Saka mumwe musi mukoma vakasirwa sadza. Isusu tairara mukitchen. Paiswa sadza pacho ipapo. Ndakatora sadza riya. Ndikarikanda kukumbwa. Ndikatora mapreti. Ndikaasiya akango ari pedyo nemoto. Zvakaita sekunge imbwa dzapinda. Tikatora sadza riya. Vakarwadziwa zvokurwadziwa zviya. Zvokuti isusu takanyebera kukotsira. Kunge tisiri kuona kuti chii chiri kuitika. Vakazongorara vakatsamwa. Skana. Manje wakura kamanje ndofunga vachakuchikise mukoma ivavo. Unombova taura kuti asi blazi zvamaitiita zvemunozoti musuya pamakazodai mukazodai. Mungu vataurira kuti ndo zviripo handitika. Ndo zvatakaita izvozvo. Right, anzi makadii tete. Ini secret yangu yakamira yakadai. Ndiri kuno ku SA ndakagara nemurume wandakasangana naye muno kubva ndaita pamiri asi pakabva zvino mwana wa baba vaya vandakambogara navo mwana wavo akazororwa nehanzvadzi yangu saka zvino ndidya moyo especially kana ndikaenda kumusha ndichitoona murura wangu uyu nekuti baba vake vakandishungurudza asi vasati varorana baba vacho ndakavaudza vakapa mhinduro yekuti rega mwana arorwe tijike mari saka takazotukana kusvika pakusataudzana hapana kana anozviziva kumusha uri kuti tichikwe iwe mwana wa baba vaya okay. Asi wakambe wakarorwa nemumwe murume here chii chakanyatsoitika nyaya yako handisi kunyatsoinzwisisa kuti zvakamira sei anyway another one hanzi in secret yangu yakamira so ndakatanga kuita mukomana at the age of 19 one of the days akandinyengerera alright mira ndichaiverenga after taking this call okay hello. Hello? Yes, muri right here. Mosha makadi. Ndiripo hangu asikana. Secret yakamira sei? Secret yangu yakamira yakadai tete. Ndichikura ndine hanzvadzi yamama vangu yataigara nayo nanagogo. Saka yakandibata chibharo. Ndandiri mudiki, I think I was like 6 years, 7 years, but I still remember. Shame.
Saka anawa nitakambozvudza apodira apati yezvino Antone mhuri yake chitsimunguva zvinombondibata ndezvekuti I even help vana vake kuenda kuchikoro kwa zvinhu zvekuti vanenge vasina so end up ndakuendesa vana kuchikoro nechi but ivo ndakavaona ndinobatikana ndinorwadziwa zvekuti ndakavaregerera hangu asi mwoyo wangu unorwadza ndikavaona saka handizivi kuti ha shame tozvifambisa sei tete ko ukambova taimira vari vega vataurudze kura remember very well zvamakandita unyatso taura navo kusama pati ndinzwa hasha dzino ndakavaona mwoyo wangu unorwadza zvekuti I think you need to kuva confront unyatso taura kuti pasina mwe munhu eh zvinyatso buda unyatso buda kana kuti if you can still have him arrested still unogona kutova sungisa kana zviri zvozvogona kuita kuti ufile better kozi anokuti ndi hatsimungu ndato avoid ndigara hangu kuZimbabwe asina kaenda ndato avoid family yavo nevana zvese tiri right ndoto vabatsira kuenda kuchikoro and everything but ivo ndikavaona munhu wekuti ndinobatikana ivo vanoratidza kubatikana here kana kutenge pasina zvakaitika ah maybe you know. Pamwe ivo vari kuzvudza kuti wango chiri mwana mudiki hapana zvauchaziva maybe you need kuva confront muri tu unyatso vaudza kuti I remember very well what you did ende zvinondirwadza unyatso taura unyatso ndibata kozi vanopitira nge pasina zvakaitika but I remember all the details yeah you need to remind him you need to tell him maybe it will make you feel better Alright, tete maita basi. Anditeka, shame. Hauna kwanza kuwana counseling ye? Ndisingazive kuti ndoiwana kupi. Chinzo kuti ndingongori na handina mboipira ndakambozvitaura. This is my first time. Ende inenge ndato munhu mukuru andione mba yake, but zvinzo ngo zvinongondishungurudza. Ende inenge iri secret. Even when you go family, akuna mama wangu atosvika pakushaya. She doesn't even know that. Yeah, maybe you need to confront him. Kana usingade kuvasungisa, maybe you can confront him. Alright, tete, maita basi. I think ndofana kumbogara tisitu tomboonesana because zvinhu zvoti zvikandikazvifunga ndipa hasha zvinombondibata. Handitika. Shame. Sorry, shaman. Alright, tete maita basi. Alright, thank you for sharing your secret. Okay, bye. Yeah, ndokashinji kacho. Haipane secret yanda njiviringa nzai tete. Inini secret yanga yakamira soma. Ndakatanga kuita mukomana at the age of 19. One of the days, akandinyengerera. Ndikarara naye, akandibvisa umandara. After a month, ndakatanga kurwara. Ndikatobatwa HIV hapana wandakaudza kana hama vabereki vangu vakashaya ndakarerwa nambuya havana kusimba kuti ndivaudze zvakaitika pandiri kubva ipapo ndakazvigarira I'm not in any relationship and tori na my feelings acho and I am now 32 years shame saka ona kana munhu ari kukwanisa kuningirikini shame you know what still ne status yako you can still be happy you can still find somebody anengane it's either same status mumwe anenge makatosiyana ma status yanenge atori negative otokuda wakadaro motonyatsorarama upenyu motoendera mberi neupenyu zvakaoma Andete muri sei in secret yangu tete ndekuti ndakarorwa nemurume wangu ndiri mhandara. Ndisati ndamboziya murume. But there atanga kusangana naye andina kana kubuda ropa and he doesn't believe kuti I was still a virgin. Zvinondirwadza tete. Zvokuti sometimes ndombofunga kuti better ndimusiye ndororwa patsva. At least iye munhu anenge achiziva kuti ndakamborororwa. He won't complain about mhandara wangu.
Yeah. Okay. Thank you for sharing your secret, Anditika. Maita basa neku share my secrets in. Anyway, guys, chirige mone patita kuti tashika kumagume chirongwa vandupa vanonga vakutanga kuita sekufona. So let's do this next week again on Monday, Secrets and Confessions. Asimangwana 9 o'clock, tukita ma surprise calls. Vanenge vabhadhara ana baba kuti vauye kulekchivero 8 June 2024. Tinenge tukita ma calls iwayo. Varoda kutenga ma tickets, tickets are now available, tickets are on sale. Get in touch with us, 0786-528-180. Ini nifunga basa nasinda peza. Fika iti sobatana mangwana, mangwanani. Thank you so much. God bless and have a blessed day. Hello? Hello? Ndo fara magani ko my name? Put a bum, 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 put a